Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Right, mfaro wangu gamkire zvakare pazuva ranhasi vazukuru vasekuru Saint handiti pa channel yenyu, channel yamunofarira, channel inokuinzirai nyaya dzichiri kupisa dzichangoitika handiti. So chiterera kana ungosati wasubscribe pa this channel, I can ask you mzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Handiti. Thanks very much. Thank you so much. Ne support yese yamunopa pamusha penyu, mushando wenyu, imba ndenyu, basa richienda mberi. Na sekuru Saint handiti. So chiterera mzukuru muma social media. Imo manoswera nichitenderera nichiona zvinhu zviri kufamba sei. Ayo, ndafara vazukuru handiti. Ndafara zvisingaite. Ndabva ndasanganawo nakapfupi. Handiti. Kapfupi takamboya naye nezuro, kana usina kuona video rachona takariita nezuro cheka pamavideos ari nezuro. Anga akagumbuka mukomana chivira nehasha. Kwete zvekuita zvemaserious, zvemashuwa chaicho. Achiti aini ndotoenda kuHeadfield umba kwake munhu iyeye ndotonozviuraya. Ameno munhu anga achimutsarawo zvaimutsara handiti. Nhasi ndafara nokuti tazomuona ashanyira mukomana iye Lazarus Boora kana kuti Gringo handiti. Our legend, our living legend, uyo asiri kunzwa zvakanaka ari kuchipatara pari zvino handiti. Amushanyirawo akanomuonawo achiona kuti umwe wakewo ari sei, comedian akangofananawo naye. Chinova chinhu chinofadza vazukuru kuti Gringo ari kuwana support kubvawo kune vamwewo handiti vemuindustry imwe chete naye. Also, I don't know how far it is, but ndakasichinzwa sekuti pachipatara paari kurapwa vana chiremba, vana mukoti handiti, hanzi vanenge vakatoofa kutoti aiwa Gringo panapa tichamubatsira pachena. Kana zvakadaro chokwadi zvinhu zvinofadza vazukuru kuti zvoni vanhu tiri kurespecta, we are honoring our living legends vane zvavakaita kuupenyu hwedu handiti. Ngativabe maruva avo achiri mupenyu vazukuru. Zvakanaka zvatoitwa nakapfupi, kureva kuti kapfupi nyaya yekufunga kuzviuraya yave nhoroondo handiti. Yave nhoroondo, ichava nhoroondo, iyi yatova nhoroondo handiti. Totoita move on chibva ipapo vachigadzirisa zvine zvichivanetsa. naAnko Saint ndo update yandangondiuya ndizokuzivisai vazukuru kuti aiwa kapfupi tamuona achionawo Gringo. Mufananidzo wacho ndofunga muri kuona ndowataisa panapa kuti munatsozvionera. naAnko Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino tobva tati much love.